tevera nevaiti tete vake kugweru kwandinogara. Tete vakauya vaine shoko rekusafara rekuti ndakavanyadzisa ndakanga ndabvisa mari shoma. Asi musi wandakarora ndakanga ndazwa kuti tichate ndaizofanira kuwedzera 1300. Saka muna December imomo wa 2023 pakauya hanzvadzi yake kubva kuAmerica. Zvakanzi uchauya iri kuzoona Tezvara. Ndakati vatezvara vanofanira kuonekwa. Saka ndakamuudza kuti ini nebasa rangu chindiudza magetsi achauya vatezvara ndione kuti vakasununguka papi. Saka pane kusanzwisana kwatakaita panyaya yemagetsi ndakapiwa dates tavakanga vachizosimuka kuti ndoravaizobva kucape town kuholidi. Ndadzika bhazi muharare. Vainzi tete vacho vakandifonera zvikanzi kuiwa usina kuya heri kuzoona Mukwasha. Ndakati aiwa tete musasvika ndatodzika ndikuswera nawo mangwana zvikanzi mangwana hazviiti Mukwasha ari kudzokera mangwana. Ndakati aiwa katete mangwana kuswera mangwana ndopa ari kudzokera kuAmerica. So Tezvara. Saka nyaya iyoyo yakazosvika pekuti vakudzokera mangwana acho takati tisangane kuairport. Ndobva ndamukira kuairport nevazukuru vangu tafanira kusangana kuma7 zvakazoramba vakazouya kuma past 11. Ndichisvika ndichiona vana Tezvara ndakanyatsoona kuti hazvina kumira zvakanaka. Vanhu vakanga vasinganifariri semurume unongoshinga kuti ndozviriko. Ndakavamhoresa vese ndikazotaura naTezvara vaidzokera kwenguva diki. Ndakavaudza ndakati ei kukapa ikwatasiya moto kuri kubhadharwa tauya dzanguva takukumbira kuti tichiedza. Ndichibva ipapo pfungwa dzangu dzakandiudza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka nokuti ndakatanga kubatanidza nenyaya yakanga yaitika muna December kunzi ndakanzi ndiuye kuzotora keki rakanga riri kumba kunogara ana. Ndakati keki ndinouya kuzoritora sei nekuti takawirirana kuti keki richabva ikoko tichienda kumuchato. Vanonzi tete vacho ndovakatanga kundifonera hanzi yautore keki. Ndakaramba ndakati keki handisiuya kuzotora. Saka Tezvara ava vadzokera ana achindiperekedza tiri kuya kuti akandiudza zvakanzi saka iwewe uri kuuya here kumba. Ndakati aiwa kumba handisi kuuya. Tete havana kukuudza here kuti nichiva musi wa7 February wa2023 tata muna 2022. Saka 7 February asvika ndakaenda kuHarare asi panguva iyi kubva tano vadzokera kuAmerica ana akanga asingadairi foni yangu. Foni dairi pamwe pacho pakaita 15 missed calls. Ndakati makuzi esaya unakuaona here ndandiri busy. Zvakandiratidza kuti pane zvisiri kufamba zvakanaka. Saka ndakamuudza ndakati ndakatanga kuudza tsano ndakati pane nyaya iri kuitika pakati pangu naana. Ndakandikumbira kuti tiuye kumusha kwakusake tigadzirise. Tsano vakati kwete endai kuna tete kuruwa kwaanogara ana munotaura muri ikoko. Ndakati aiwa katete havana mate nesu zvakuda kuti isu tichinzwisana pachitendero chedu zvikanzi hazviiti. Musi wa7 February wasvika ndakamuudzana ndakati ndikuda tizotaura nyaya nokuti ndakanyatsoona kuti haazi ruda pasini. Hanzvadzi yangu ndakaiudza ndakachimbotaurai nemuroora wenyu makandiudza zvokanzi ndamufonera asi kudai saka hanzvadzi yangu akaedza kumufonera angasingadairi. Paakazodaira sisi vanoti ndakamubvunza kuti uchiri kudanana here naPrince Amen uchiri kuda here zvekuchara naPrince Amen ana kana uchipa mhinduro idzodzo uri kureva kuti kudii. Pawakandiudza ndakataura ndakati hanzvadzi hapasina zveruda. Saka musi wa7 wasvika ndamuudza kuti ndiri kuuya kuHarare. Ndakafunga kuti achange akandimirira kumba kuruwa saka ndakamusiya mutown maanoshanda
vandasvika kuroma ndakanoona vanonzi Tezvara takwazana mushemushe paya tamhoresana tataura zvikanzi ndakati Tete ndauya na ana zvisifamba zvakanaka zvikanzi a pana ana forgets wakatomuruza achadi nezvo takati ndosaka ndauya kwamuri mimi Tete kuti muumbiridze zvikanzi ayo haana kana asade zvinhu anenge asatodi akavabvunza ndakati imini zatete kana muchitaura mashoko iwavo musingandisimbisa zviri kurevii ndakaedza kuvanyengetedza musi wacho vakaraka paiva ne murume wemunin'ina wavo Tete bamukuru pavakatiberekedza kuenda kuna mutariro kuti ndakavabvunza kuti bamukuru zvine tariro here izvo tiri pamai pavo ndavarimbovabvunza zvikanzi ai muzare bami taurira nai naana ndozvandokubhilivha kuti ndozvinopedza nyaya ndikati e tinogona kutaurirana asi kana Tete vaine mafungiro aya nematauriro aya muriona zvine ramangwana rezvi zvikanzi aiwa taurira nai pandakadzokera kutaundi ndakanomuona takawirana zvakanakanaka tikatonzwisana takamutengerana mabhanana nemaplums ndakamuperekedza kuna fourth takakwira tese bhasi takadzokera parodhi ndakudzokera kukwadza Tete vaiva vakabva pafoni iwe ndakudzwa tisiyana naana uchiri kudeiwo pari iyazvo Tete ichiri mukombi chimirai tozotaura ndasvika kumba pandakasvika kumba ndirovafonera ndakazviziva kuti haa hapasina akabva ndafonera kure kuchechi ndakati takambokumbira nyaya yemuchato naana asi pari zvino zvi nyaya yacho payasvika handisi kuona zvakajeka saka ndakuda kuuya ikoko kuekwethi ndikuudze kuti zvakamira sei zvikanzi okay unouya mangwana acho makuse Tete wabva ndifonera kwakatiri kufona wana wana kuzofona kaivo ndakati a Tete zvikanzi ehe yautore keke rako ndogotora keki sei makati kumba kwenyu kune nzvimbo ndakakuudza kuti keki handisi kuzotora zvandisakada kuti tiritese ndakati mucharidya kana kuti mucharasa nokuti keki handisi kuya kuzotora keki ranga ratangwanani neni remuchato so ndobva ndaona kuti arega ndonoudza kure kuchechi ndakaenda ndakanovaudza ndakati ndo situation iripo ndokumira kwazvaita naana zvikanzi ye tata kutoshandiswa toona kuti ane zvemuchato kara makangoti zizi nanhasi nemhaka iyi ndakati pane munhu wandiri kuona kuti ndiye ari kutivhiringira zvinhu zvese nokuti naana katichenge tabuda kuti nzwisanei but zviri kubva kuna Tete hazvisi kundiitira ndakati regai nda kuti muzive kuti munhu wandiri kudhila naye munhu werudzi kubva ndavafonera bva ndaisa paspika chechenyichechorudzi nezvapo kuzva jehovha ndakati Tete ndandamboti ndiri kuuya zvino handichakwanisa ndakufanira kuchimhanya kugwero pane zvamuka vakabva vatanga kupokota zvikanzi saka iwe wakasauya pano nhasi uchazoita sei nekeki rako nekuti pano nhasi ndoranga ri last day rako rokutsika pano ndikati ah sezvandakambotaura pekutanga imini muchaona zvekuita naro keki iwo edha mucharasa kana kuti mucharidya ei hatombodi kuridya ei kati ha anyway Tete handiri kutaura zvakawanda nemadzima yangu handidi zvekunyanyovhiringana nemi ndikati mesiyaikuvavira vandakatafona zvikanzira kuro kuchechi aiwa tazvizwa saka iwewe zvaunokwanisa kuita ndezvekuti haugona kumanikidza ana kuti mudanani nekuti kana asi sade 1 2 aine vanhu vane pfungwa dzaanoteerera even makapinda mumba macho hapana chinombobuda munenge muchingonetsa ndakamboramba havanzwisise vana ndobva ndadzokera kugero ndobva ndaudza vamwe zvanzi nokwinzi dai vasiyana nazvo nekuti itori sign yakazvimirira iyoyo tikati kuti mwoyo wangu uri kuramba zvanzi mwoyo ndozvaumeita apa watopiwa good sign pachinungu wadai uri muoni vasiyana nazvo mamwa muri muna 2023 nana February March
Jehovha ndakapinda kuti mazodora chikana zviri izvo hapana chakamboshaka kudo runopera vanhu vanoramba. Tezvara ngatitaurei nawo vatidzokisere mari yedu. Saka Tezvara wekuBulawayo vari kunzi Joseph Mposi tanga tisina nhamba dzavo. Ndakakumbira nhamba dzavo kuna tete ivavo vakati handina unogoti hamuna senyu. Ndakaudza nzvadzi yangu iya tete ndoda nhamba dzaTezvara asi ndiri kudzikonera. Ndobva wafonera kuna Ana akati handina iri mukambudzi kambudzi kazodiwei ive muraudzidii zvanzi aine ndo tete ndinokwana kwese. Ndakazofonerwa nemwana watete avasipa achinditi ndiuye kuzotora keni. Ndakamuudza ndakati iwe wakutaura nhasi kuti ndiuye kuzotora keni pozisheni yangu ndakakuudza keke handisi yokutora ndiri kuda nhamba dzaTezvara muri kundirinyimirei nhamba dzaTezvara aiwa unotanga uya kuzotora keke. Ndakati no kondisheni yangu ndiyo handichinji. So ndo iroro ndopakabva kwapiwa tete nhamba dzaTezvara. Zvikanzi asi usataurina ndakati aiwa taure navo. Ndobva ndapa dombo akanga dombo wangu tombotaura naTezvara. ATezvara pavakapirwa nyaya vakataura vakati vanhu ivavo vanoda kuita zvidambe nesu. Ndakaudzwa nyaya yacho yes but handisi kuona nei makasiyana. Zvikanzi zvikanzi saka vanofanira kugara futi pasi unyatsotaurana zvakanaka vatiupe zvinhu zvinobatika. Zvikanda dombo ai hazvichadaro nokuti nemukwasha wenyu achati hazvichadaro. Zvikanzi oh zvikanzi anga akutoda kuti mumudzesere zvinhu zvake. Zvikanzi aiwa zvinhu hatisi kudzesera. One pamakauya kwarusapi gurusa renyu hatiramboribata kapaya ndimakona kuti makanga makasvika nyama yakatobikwa kare hamuna kudya chigurusa renyu. Patakauya kwarusapa hamene kuti ndo pakuuya pani pakudzokera kuBulawayo kwacho pakarara muloji makosi ese wavatakaike atakawana. Pandakauya kuzorodza mwana iyeyi ndakabvara bhizinesi rangu BulaWayo ndakaluza masales ezuva iroro. Saka handisi kuona kuti tifanira kumudzosera imari yeyi oi ndauzwa nadombo pai ndozvataurwa naTezvara vako ndikati oraita zvinezi Tezvara vatina mate navo. Ndobva ndataura naTsano funga yavo Tsano vakabvuma zvikanzi tozviziva ndozvatinofanira kuita. Saka tiri pakuda kunzwisana naTsano hanzvadzi yavo yakazoisa meseji kuna dombo aiwa munhu wamutaura iye mutaurirei naye nokuti mudiki panyaya idzi isai nyaya kuna naba wakunzi mudiki. Saka dombo pakaedza kutaura naTsano fungai Tsano vakanga vasapindure mameseji vakanga vasadaire foni. Ndobva pazobuda shoko kuti aiwa imi tangai maudza tete kuti hamuchadanana. Ndakabva ndaramba ndakatete handina zvandichataura navo nekuti vakandibhana kumba kwavo hatichatodyidzana hatichatonzwana nezvachose. Takavaudza tikati oright kana nyaya yamira seizvi dombo akavaudza kuti mukwasha wenyu akufunga kuenda kumatare hapana kupindurwa ipapo ndobva tambogara 2023 wese takanyarara. Ndobva ndakazinwa kuti aiwa ini ndinofanira kuenderera mberi neupenyu. Saka nyaya iyi inofanira kusara iriko kuti isare. Ndakamboda kuenda kusevhu ndakati sevhu ungatorere nguva regai ndiende kwarusape kudhuze. NaFebruary ndakafamba ndakauya pano ndakatumira kwa munhu anogara kuno kuti anditsvagirewo dare racho riri papi pakarishaya. Asi ndiye akazondipa advice kuti aiwa enda kwaDA kana waenda kwarusape. Ndakasvika kunoguma kusenseni ndarara panyazuro apa filling station ndabva kuyo naita Africa. Siga makusenzei pasati varombovhura chiri chishanu ndaenda kwaDA ndiye akandiudza zvikanzi aiwa endai nechekumusoro kunoku. Ndasvikapo ndakabvunza mumwe munhu zvikanzi tirimboona vanhu vakaungana ungana. Pandakasimudza musoro ndipo ndakaona zvakanyorwa pano kati mbuti mwari kudzwai. Mandatora picture yemufananidzo rako ndipo ndakatanga kufona ndifonera vamwe vakazungudza kuti zvinofamba sei kusvikira tasvika pari nhasi ndare munhu. Right, iwe wataura muchinda kuti wakabvisa 400 plus 350 ukaiti yanga iri yegrocery iro idhodhika rakaitwa. Right, 400 yanga iri yechii? Rora chii? Nekuti rora chiro chinonzi rora chine ma stages akawanda wanda yanga iri yechii?
kuti utitaure kuti irora here kana kuti chii. Ndinogona kuverenga zviri papepa rino kana ndokupaya nezviri zviri nandezvi. Verenga hako ndori kutaura. Rora ratafadzwa mupotsa 14 October 2022 ndiro 20 mvura muromo 50 zivana 40 matekenya ndebvu tinokuverenga ya 120 matekenya ndebvu 30 ya 150 dare 50 ya 200 mafukidza dombu aina kuzobhadharwa izvi. Then pane rusambo mombe dzedanga ndifanira kutaura mari yakabhadharwa ndizvi kuti zvisvike pa 400 wadipa izvo 200 kupinda mumusha imari 100 uya 300 dzakachekwa idza ndizvi. Orait regenze tangidzi akanzi ndiro 200 saka yabva yatopfuura 400 pakanda ndakudzokora orait ndiro 20 vati ndana 200 vati ndiro chi 20 atazvirenga kuti ndiro kunosvika patasvika pa 300 vangosara kuti account 100 yacho kutengenda pai zokorora futi kana kuti kunyatsoona aiwazvo tinongoda 300 chete tapa 300 rihtoonakuti ndo yakanzi kupinda mumusha iyo 100 kupinda 400 saka pawakarora ndepapipa chitauriro kuti paunoti wakarora ndepapi nokuti zvingarevesika nyaya chitauriro nokuti uri kuti wakarora pawakarora ndepapi pa 400 iyo handisi kunzwisa mbunzo yenyu icho tinoda kunzwaka kuti kana tichiti rora kuti ndakarora uri kutaura iwewo kuti ndiro irora here iroro saka tiri kuti ndiro tikachitira dzoo pawakarora pawakabvisa rora maybe haunyatsonziva chiro chinonzi rora unochiziva here tikutaure titi wadare wakutaure unochiziva here chiro iwe tutanga kunzwa kubva kwauri hauchiziva rit chiro chinonzi rora chii kuti munhu arora tine rusambo 1 tine mombe yababa 2 mombe yamai 3 kuti munhu akaita kutiisa tine mhanya musha damages tine danga tine mapfukudza dumu bazabeo ndoo rusambo wamwanu bazaiii rusambo chimwe chikamu chacho unazvo here ipapapo iwewe izvo zvanga sina kubhadhara hauna kurora saka paunoti wakarora nepa orait saka netsananguzi yandobva kupiwa nemadare vari kureva kuti handina kuro hauna kurora ii orait neimwe nzira zvireva kuti mari iyi handisi kuidzosera nekutika hauna kurora mukwasha mukuyu hauperi kudyiwa unoziziya aitochimbomubvunza mubvunzo wepiri wakamutasva kangani zero kana zama ndirakubata aripo saka iwewe waibvisa mari idzo uchibvisire chii o dzinobviswa kana watasva munhu nekuti iwewe kuti ndakarora isu tidare riri kuona kuti hapana chawakarora aya ayanga iri expression yeruro yekuzivikanwa ndipobvunza zvawakatenga keke iwe waida kutenga keke rekudini nemuchato muchato usina kurora no zvaiitika pavanezvekuti
Zvakandichata hako here wozvo. Ah, paifana kuzobviswa 1300. Yerora pasati pava nemuchato. Iyo yanga yakuenda kurora. Ndopa wanga wakurora manje. Unozvo wanga taka manje. I'm not sure. Doji bunza imi muzvare. Ai inini ndakupindura hangu. Ai andisiri kutinda uya kuzobatsira iye ndakutanga kubunda. Nyaya ndikuitira bedzi ii ye church ndo yandati ndo inopinda kuti kwangu. Ndo zvandinobvunza kuti akarora here munhu akabvisa mari yekupinda mumusha. Iro nemari yematurira ndiro chaiyo. Kama nemateke nyandebvu nekuombera irora here ndopa rumbara mama kwete hadisi rora kama pandapindurira ndepekuti tapanda zvakanga ah tadu cheti yacho haibvumire okay kana kwata zama ibvumire okay kama iyo muna achida kuita muchairi kuti ave ne license pane zvinoitwa anoweraka bhuku rehighway code Wenda kuma test kwa professional driver's license. Oshanda nayo wenda ku road audit tsamara zvipwa chinyi. Uya ari kwa highway code. Ndikwani. Ai wa yino baby japana. Wato sumuenza zvaro pande yokuti. Toti yo waenda kundonyora ai iyo provisional. And if warfare, unozoka here, unoti ndipe mari yangu ye provision. Waenda unopinda madramu, warfare, unoenda here, unoti ndipe mari yangu ye madramu. Azwiti. And if. Saka, chinu shawangu warukuda, wakangu osatu wadi. Izi imari, za muno janana, Zino jiwana ne kuti waexpressa chi rulo saka kuti titu akarora hapanai ende mari dzekuti dzinonzi dzinodzokera imari dzerora dai ranga riri danga ewo kana kuti ruri rutsamo ndokuti kuti ndarora mukadzi idzo dzematekenya ndevhu dze ndiro kukomberana kudi imari dzinongodyiwa kumukwasha nekuti wasvikawo pai wakuzikanwa pana ndakanga ndasvika pakubvisa rusambo dai raizi mukutarisa mari yerusambo dzikazvitariswe nekuti zvamunotengerana zvakawanda mui murudo kusvika kwaunoti iwe wadi warora mukadzi mukadzi wako tinonzi uchibvunzwa kuti maroorana hunge wabvisa rutsambo hunge wabhadhara danga hunge wabhadhara mombe yamai neyababa ndokuti unzi kuti ndakadii izvi zvekuti hanzi wakabvisa matekenya ndebvu wakabvisa chii Mafunge futi wabvisa mafukidza dumbu ani amai ndokuti kuti munhu ndakaroora noti kuti izvo inhau yekuti iwewo tinosvika pakuti wakaenda kumusha kwawo kangani woti ndakaenda ka10 saka ndoda kudzorerwa mari yangu saka kuroora hauna kuroora ba idzo imari dzawakadyiwa muprocess yekuda mui mukadzi Saka tisati tatu wapindure hapana idare chari chekuti tinongoti wapindure nekuti hapana ichavanodi imari dzinodyiwa munhambe tambe dzawaipa wana tete dzawaipa chii tinosvika pakuti ngadzidzokere harisi roora iroro
Okay. My dad was in the war. You can run a little bit of the fun. My dad was in the war.